2 Kings chapter 6 verse 24. Sometime later, Ben-Hadad, king of Aram, mobilized his entire army, marched up and laid siege to Samaria. There was great famine in the land. Then I'll skip to 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter 7 verse 1. Elisha said, "Hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, a seah of flour will sell for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria." There was a siege. Samaria yanga yakomberedzwa nemauto eSyria or the Arameans. So the siege yakakonzera kuti hapana business raiitwa, hapana chaipinda muguta, hapana chaibuda muguta. It was more like a jurau rakakomberedza guta reSamaria. So that siege yakavapo ikakonzera kuti hapana chaipinda muguta, hapana chaibuda muguta. So ndokubva pava nenzara huru. But inside Samaria, mukati meguta reSamaria, there was a man, a prophet of God called Elijah. Munhu waMwari ari mukati meguta reSamaria mune famine. Mumwe musi ndokubva ataura mashoko ekuti mangwanani pachange paine zvekudya. A seah of flour will be sold for a shekel. Ndokubva ataura pamusoro peruoko rwaJehovha nekubata kwaMwari kuti pachava nebreakthrough. Asi zvinhu izvi kana zvauya zvine a price tag. So vhangeri randinaro manero anhasi nderekuti you must know the price to pay. Ziva kuti zvinobhadharwa sei. So I've titled this message, Price Tag. Truly it was a miracle. Yaiva breakthrough. Vanhu vari musiege, vanhu vari mudambudziko rakadaro, munzara. Munhu waMwari ndokubva aprofita kuuya kwechikafu. Asi haana kutaura kuti aiwa Mwari vachaitipa breakthrough chava nechikafu, munhu wese achadya nekudii. Pane class kana kuti pane mhando yevanhu vaviri vanchada ndibate nezvavo vasina kukwanisa kudya. Number 1, there was a man who was close to the king. Akataura achiti nyangwe Mwari vakavhura mawindo ekudenga, zvauri kutaura iwewe Elijah hazvisi kuzoitika. Hazvireve kuti murume uyu kwake kuda nzara, kuda famine, but inhau yekuti level yekutenda kwake haina kuwirirana neshoko rataurwa nemunhu waMwari. Maybe achikompare kana kuti achitarisa nzara nedambudziko ranga riripo. Uyu ndokubva aprofita to tomorrow morning. Saka uyu akaona kuti all systems in natural ways hadzigone kuti tive ne breakthrough mangwana. Saka wakaramba. Kuramba kwake hakureve kuti haadi breakthrough, but ipicture yekuti kutenda kwake hakupo panhau yataura pa this prophetic word. Kudya anokuda, breakthrough anoida, but munhu anongotaurisawo zvake zvekuti aigona kunyarara, oona kuti zvinoitikire kuti hazviitike. Asi paakashama muromo wake achiti nyangwe Mwari vakavhura mawindo ekudenga hazviitike, Elijah wakataura shoko rakakonzera kuti murume uyu nyangwe chikafu chakazouya, he died. Murume wokuti haana kufa nekuda kwenzara, but akafa nekuda kwepamuromo pake, nekuda kwekutaurisa, nekuda kwekuopoza the prophetic word raProphet Elijah. Nokuti ndiye akanzi uchazviona saungadyi. So pakauya vanhu, pakauya flour, pakauya masaga ebhali, zvanzi wakatsimbirirwa nemasaga pagedhi reSamaria, akafa. So kuti murume uyu wakaurayiwa nechikafu. Nzara yakamutadza, akasurvive the famine, but he died pa breakthrough. Kurati to him yakabva yava breakdown, zvichikonzerwa nekuda kwekutaura kwake.
haisi yese nyaya unofanirwa kukomenta, haisi yese nyaya unofanirwa kungonzwika uchitaura muupenyu, nokuti kune nyaya dzekuti paunotaura iwewe wazvikonekta kunyaya dzacho, whether positively or negatively. Murume uyu wakafa, masaga echibage, masaga eflower auya pagedhi reSamaria. Chakamuuraya haisi nyaya yemasaga. Masaga aingopedzisawo munhu ane muromo usingagone kudzikama. Murume uyu wakataura achiudza Prophet Elijah kuti kana Mwari vakavhura mahwindo ekudenga hazvigoneke kuti tive nechikafu zvauri kutaura izvi. Dambudziko rake wakachallenge the ways of the Lord. Kudya anokuda, breakthrough anoida, asi ane pamuromo panourayisa. Murume uyu haana kufa because of hunger, akafa nekuda kwekuti haatende. Zvoreva kuti kusatenda, kusava nemweya wokugamuchira kuita kwaJehovha kunogona kukonzera kuti munhu apinde mudambudziko, even munguva yekuti zvinhu zvaavailable, zvinhu zvavapo. Just imagine, this man survived the famine. He died musi wakauya breakthrough, musi wakauya chikafu muguta reSamaria. Nzara haina kumuuraya, akasurvive nguva yenzara. Chakamuuraya wakatsimbirirwa nemasaga eflower, masaga ewheat, masaga ebreakthrough yanga yauya, nekuda kwekuti une mashoko aakaramba. Ndiri kuti kudiko manera nhasi. Kana Prophet Elijah vachitaura shoko raMwari, poita munhu anoramba kana kuti kuripikisa, munhu iyeyo obva apiwa a sentence kana kuti pobva pamusoro perufu rwake, ndokubva zvanzi uchazviona asi haungadyi. Zvoreva kuti nhau yekudya yakatotanga chikafu chisati chauya, zvekuti kana Elijah the prophet aine power rekutaura kuti iwewe haungadyi, zvoreva kuti ukatenda watozvipinza mugroup revanhu vachatodya pazvinouya. Nokuti uyu paakaramba akaenda kunegative side, akanzi uchafa hausi kuzozvidya, akatofa musi wakauya masaga ebreakthrough. Zvoreva kuti kutenda kunoita kuti upinde mulist yefavor neblessing spiritually. So kana wapinda mumweya, wazvigamuchira, watenda, waqualifya pavanhu vachawana breakthrough. So uyu paakaramba wakashedza downfall yake nekuda kwepamuromo. Kune zvinhu zvokuti zvikataurwa zviri beyond your level of understanding, kana kuti zviri beyond zvausingagone kutenda kana kugamuchira. Zvakangonaka kuti kana nhau dzacho dzakanaka uregere kupokana nadzo, nokuti pane paunozviburitsa mulist kana kuti paunozviburitsa wega mufavor nekuda kwepamuromo. Apasipo pane nyaya stereke, rega ndidzoke kumashure mushanu. Elijah wataura pamusoro pekuwanikwa, kana pamusoro pebreakthrough, pamusoro pekuwanikwa kwechikafu. Siege nyangwe iripo, there was a prophetic word rakariliswa nemunhu waMwari, kwete rekudhila nesiege, but rekutaura breakthrough although the siege was there. Ndinzwe zvakanaka ipapa. Elijah haana kutaura mashoko ekuti aya ngatirongei hondo tondorwisa vaSiria tinobvuta chikafu chavainacho. Elijah wakataura shoko raMwari kuti mangwana nenguva ino flower ichange ichitengeswa, wheat ichange iripo pagedhi reSamaria. Iroro shoko iroro bedzi rakaita basa, breakthrough ikawanikwa. Havana kufighta against the Syrians, but wakareleasa a prophetic word rakava powerful, rikakonzera breakthrough. Ndiri kuti kudii manera nhasi. Hama dzangu, pane shoko raunofanirwa kutaura. Bible rinoti
vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Muromo wako unofanirwa kusvika paunopupura kuti nekuda kweropa rakadeuka paCalvary, victory is my portion, favor is my portion. Nekuda kwekuti mashoko iwayo ukaareleasa into the spirit, you put angels at work. Nokuti zvinhu zvausinganzwisei kuti Mwari vachazviita sei, izvozvo ndo zviri mulist yezvinoda kuitwa naMwari. Zvinhu zvausingagone kunzwisa kuti but zvinozofamba sei, hongu ndinogona kunamata nezvazvo, ndinogona kudeclare, but nekuda kwesiji yanga iripo ndo yakaita kuti the man who was close to the king arambe. Why? Because akaona siege, kuoma kwayanga yakaita, damage yanga yakonzerwa, ndo zvakamupa kuramba. Zvoreva kuti vanhu zvichida madeclarations, zvichida kutaura shoko raMwari, zvichida kudeclare zvakanaka muupenyu, unozvida. But une situation yaunoona nemaonero ako, une information news dzawanzwa dziri musociety, dziri pasocial media, zvekuti dzinokuita hinda kuita mamwe madeclarations, nekuti unenge une pfungwa yekuti but zvinogona kuzofamba sei. Ndingataure here breakthrough muupenyu hwangu in this kind of economy iri affected neissue yeCovid. Ndingataure here success in these days and times emamiriro akaoma kudai. Saka ukatarisa situation nemamiriro ezvinhu zvinokupa kuneta. But ndinofara kuti the prophet of God Elisha anoti, hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, a seah of flour will sell for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria. The officer on whose arm the king was leaning said to the man of God, look, even if the Lord opened the floodgates of heaven, this cannot happen. You will see it with your own eyes, answered Elisha, but you will not eat any of it. Prophetic declaration rakaitwa pano na Elisha rine a price tag. Ndopane nyangu manira nasi. I miracle, I nyasha dza Mwari, I favor, I breakthrough iri kuya mu society yanga ine famine. But the miracle munhu waMwari haana kuisa declaration akati aya mangwana zvinhu zvichawanikwa vanhu muchangodya. Ari kuti pachange paine flour, pachange paine barley. See, there is a price tag. We will sell. A seah of flour we will sell for a shekel. Shekel imari. And 2 seahs of barley for a shekel. There is a price tag, although it is breakthrough. There is a price tag, although it is favor yaonzwa na Mwari. This prophetic declaration raitwa nemunhu waMwari, I favor, I breakthrough iri kuya kuSamaria, guta ranga rine siege rine famine. Munhu waMwari ataura pamusoro pechikafu, ari kutaura pfungwa yaMwari kuti thus says the Lord, tomorrow by this time a seah of flour will sell for a shekel. So that flour ichauya, barley ichauya, there is a price tag. Why tiri kuwana a price tag pa breakthrough? Sei tiri kuwana paine mutengo. Price tag iri kubva kupi kana munhu waMwari adeclare kuti pachange paine chikafu? Ndofunga asati ataura nyaya dzeshekel, asati ataura nyaya dzeprice, achingodeclare kuti mangwana nenguva ino pagedhi reSamaria pachange paine flour, vanhu vakasvika mukupembera, mukutenda, mukugamuchira, vanotenda nokugamuchira vakagamuchira. But there was a challenge pa breakthrough iyoyo. One to partake, kuti mumwe ave part and parcel of this blessing, there was a price tag. A seah of flour will be sold for a shekel. 2 seahs of barley
will be sold for a shekel. There is a price tag on this breakthrough. Munano, inyasha dziri kuitwa idzi. Ifavor yaMwari iri kudururwa. But munhu waMwari ari kuti pagedhiresa mari yehama dzangu chikafu chiri kuuya. Asi pachange paine kutengeswa kwazvo. Which means although uri mufamine, although wararama muhanga for a long time, make sure you have a shekel. To partake the blessing and the miracle of Pagedre Samaria, you must have what it takes. You must have a shekel. Because there is breakthrough Paged. See, a seer of flour will sell for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel. Whether urukuda barley, whether urukuda flour, kana kuti wheat, there is a price tag yaiswa pa prophetic declaration. Sei ndada kutaura pamusoro pe price tag. Sei ndada kutaura pamusoro pe mutengo yeti zvinhu zviri kuprovidwa naMwari. I breakthrough iri kunzwa muguta munzvimbo yevanhu vanga vane famine. Zvinorevei muupenyu hwedu nhasi kuti Mwari vane chavari kuunza muupenyu. Tine zvatakanamatira tikachema tikademba kuna Mwari. Zvinhu zvacho zviri kutounzwa muupenyu hwedu. But kazhinji zvinongodaro zvakatouya kare zviri pagedre upenyu hwako, pagedre Samaria. Samaria mamune famine. There was breakthrough. Prophet Elisha was declared. But because there is a price tag, zvoreva kuti favor iripo, nyasha dzadururwa. But make sure you have a shekel to partake the flour. At least you have a shekel kuti uwe ne 2 seahs of barley. A price tag on the blessing, a price tag on the miracle. Nekumwe kutaura pane ka demand kaiswa kekuti ugone kuenjoy the supply. Pane ka demand kaiswa kuti ugone kuita partake supply yaunzwa. Mwari vane zvavanounza muupenyu. Pane breakthrough ne favor inoriliswa muupenyu hwevanhu. Asi kune zvinoitwa naMwari zvine a price tag. Handisi kureva mari kuti unogona kutenga Mwari zvavari kuda kuita. This was a shadow picture yezvandiri kuda kutaura nhasi. Kuti pane favor ne breakthrough Mwari yavari ready kurilisa muupenyu hwako. But chaita kuti dzimwe nguva ugone kusasangana nayo i-character. Character inoda kushandwa neshoko raMwari. Iwewo wa part and parcel wekuti utendere shoko kuti rikushande. Uve ne personal discipline. Yova a price tag to the blessing or to the miracle that God is about to release. Nekuda kwekuti pakashaika discipline pane chiri kuda kuriliswa naMwari chawakanamata ukademba, that thing can destroy you. Remember, tine murume pano akasvika pakufa kwete ne famine, but wakafa nokuti kune masaga akamutsimbirira. Maybe I need to read concerning this man. Murume akaramba shokwe. Chikafu chauya pagedi. I'll read 2 Kings chapter 7 from verse 18. 2 Kings chapter 7 verse 18, and I'll read. It happened as the man of God had said to the king, about this time tomorrow, a seah of flour will sell for a shekel, 2 seahs of barley, of seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria. 19. The officer who had said to the man of God, look, even if the Lord should put windows in heaven,
this could not happen. And the man of God replied, you will see it with your eyes, but you will not partake it. And that is exactly what happened to him. For the people trampled him in the gateway, and he died. Akatofira ipapo pagedhi. Vanhu vakutsimbirana vakuita mutsimba yekumhanya kubreakthrough nekuchikafu. Uyu murume uyu wakafa. Akafa padai reblessing. Akafa padai rebreakthrough. To him yakabva yava breakdown. Kureva kuti mashoko ake, muromo wake nekutaura kwake kwakakonzera kuti nyangwe zvakanaka zvauya aregere kubenefita, zviregere kumufambira zvakanaka. Pane nguva yekuti kune zvakanaka zvinogona kuriliswa naMwari muupenyu hwako, but nekuda kwemuromo, nekuda kwekushayiwa personal discipline, nekuda kwekusagamuchira shoko raMwari, nekuda kwenharo, breakthrough inova breakdown muupenyu hwako. There was a price tag, yet in miracle, in breakthrough, there was a price tag. Kune zvinhu Mwari zvavanoda kurilisa muupenyu mwemunhu nhasi. But there is a demand, maybe in character, in discipline, in prayer, in fasting. Pane a demand iripo spiritually. Yekuti when you meet that, unoconnecta nesupply Mwari yavari kuda kurilisa muupenyu. Nechikonzero chekuti iyoyo ikashayikwa discipline, chiri kuuya ichi can be a trap to destroy you. Kare ndaifungidzira kuti the only way for the devil to attack people is through poverty. Ndikatozoona kuti poverty is one of the ways yekuti Satan atora advantage nekuabuse vanhu nekuita zvimwe zvinhu zvingaitwe. But even success can be a trap to a man who is not disciplined. Munhu asiri kufamba mukutya Mwari nekuda Mwari, breakthrough inogona kuvawo futi a way yedownfall yake. Nekuda kwekuti dzimwe nguva pride inoita creep in mulife yake when things are okay, kana zvinhu zvakufamba zvakanaka. Vana vedu vatiinawo, nyangwe tichivada sevabereki, tine zvimwe zvatisingavatendere. For example, mwana ari kuprimary, kana kuti mwana mudiki wako wakabereka unomuda senokuti uri mubereki wake, asi pane nguva yekuti unogona kuti nyangwe akukumbira mari, une zera remari raunogona kumusvitsa riri kulimitwa maringe age yaari. Saka muchiona nyangwe nehurumende haitenderi kuti mwana ane makore less than maybe 16 zvichienda pasi apa achaire motokari. Even mubereki akava neshungu yekublessa nekutengera mwana wake motokari iyoyo, haatenderwi kufamba nayo. Why? Nekuda kuti zvinotozikanwa kuti nekuda kwezera rake akava nechinhu chakaita semotokari, instead yekutravela achifamba achienda kwaanofanirwa kuenda zviri zvinhu zvakanaka, anogona kukonzera matambudziko nekuda kwechinhu chakanaka chaiswa muruoko rwake iye asiri mature to handle the kind of favor. There was a price tag, yet chinhu ichi imiracle, ibreakthrough, but zviri kunzi nemuprofita waMwari kureva kuti munhu akashayiwa shekel, munhu akashayiwa eshekel haagone kuzodya, kureva kuti haasi kufa kana kuti haasi kushayiwa chikafu nokuti mufamine. Akushayiwa chikafu nyangwe famine yakapera, nokuti he does not have what it takes to connect to favor yariliswa. So which means kune vanhu vanogona kupinda matambudziko, kwete nekuti Mwari havana kurilisa breakthrough or answer muupenyu hwavo, but iri nyaya yekuti personal discipline kana isipo, maturity kana isipo, inogona kumushayisa the grace or the favor to partake
chinhu chiri already on the ground chariliswa naMwari muupenyu. People of God, hear me very well. Jacob paanoti kumutumwa, handikusiyei kusvika mandiropafadza, ropafadzo yake ine chekuita nekurohwa kwaakaitwa, nokuti wakabva paencounter iyoyo achikamina achitadza kufamba. Yet request yake yange iri yekuti handikusiyei kusvika mandiropafadza, but blessing yake ine chekuita nekurohwa. Jacob was a man wokuti akapiwa opportunity kumba kwaLabhani kwaatezvera wake kuti let's make a deal, uri kundishandira zvakanaka, toita sei pamawages, iye ndokubva atayo ndipei yangu mudzimai. Paakapiwa asiri waanoda ndokuzoshandira mumwe, ndokupiwa nevarandasikana vaisevha kuna Leah naRachel. So paanosangana nemutumwa achida ropafadzo, mutumwa unounderstanda kuti the man is blessed, but challenge iripo mufambiro wake, especially mu area ine chekuita nepersonal discipline nekudzikama. Saka mutumwa akariliswa kuti ape ropafadzo kuna Jacob, ane area yaakabata yaanoziva kuti this area iri too active muna Jacob, inoda kunyatsodislocatewa, so that when the blessing begin to flow, is just disciplined for his own family, for the benefit of his own family. There was a price tag pa breakthrough iri kutaurwa nemuprofita waMwari. Mangwana nenguva ino, flour ichatengeswa, a seah of flour will be sold for a shekel, and 2 seahs of barley will be sold for a shekel. Zvinotengeserwei vanhu vari mufemine ava, munhu waMwari mataura izwi rechiprofita pfungwa yaMwari, but Elijah anoti ei pfungwa yaMwari inyasha dzaMwari kuti breakthrough iuye, nzara ipere, but anotaura a price tag on the breakthrough, cut on the miracle. Ndati mumazuva edu munguva yatiri kurarama, nyaya iri kutaurwa ye-price tag is a shadow picture yezvinogona kudimandwa muupenyu kuti ugone kusangana nezvimwe zvinhu. Mwari vachikuda vaine nyasha neupenyu hwako, vane a demand, vane zvavanogona kuda kuona mauri. Kune zvaunofanirwa kushowa kutaridza kuti I'm disciplined enough, I'm mature enough to handle the blessing yandiri kuchema kwamuri Mwari. Mukatarisa nyaya yemukadzi unonzi Haga nemwana wake Ishmael, Bhabha rinoti ngirozi yakataura naHaga kuti Haga regera kuchema, nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Mwari vakanzwa kuchema kwa Ishmael, but munhu akanoadreswa haasi Ishmael. Mwari vakanzwa kuchema kwa Ishmael, ndokubva vanoadresa Haga. Denga riri kubudisa pachena kuti watanzwa achichema is the young man or the little boy, but sei denga rada kuadresa the mother, denga riri kuti there are issues in life, no matter wachema wanzwika, but zvinodemanda maturity to get the blessing more than tears. Why? Nokuti Mwari vari kuvhura meso aHaga kuti aone tsime. Zvinotozikanwa kuti dai ari Ishmael atenderwa kuti nyangwe anzwiwa achichema, apiwa blessing yetsime, tsime kumwana mudiki idambudziko. Tsime kumwana mudiki idambudziko. Mwana anototyirwa kuti aende pedyo netsime, yeti mutsime mune mvura, mvura upenyu, but mvura iyoyo inogona kutora upenyu pane kusastena upenyu hwake nekuda kwekuti achiri mwana mudiki. So answer iri kuriliswa nedenga, breakthrough iripo ndeyekuti Hagai wakavhurwa meso akaona tsime remvura,
but Mwari vanzwa kuchema kwani, vanzwa kuchema kwa Ishmael. Asi aakudilwa naye kuti Ishmael azova a partaker of the blessing. Pari kudilwa na Hagai vanova amai. Why? Nekuda kwekuti amai munhu akura ari mature anogona kuhandla the kind of blessing yariliswa naMwari for Ishmael. So pane nguva yekutoti ropafadzo ndeyako, but yakasvikira kune mumwe munhu anogona kuva nediscipline pamusoro pazvo. Blessing neropafadzo ndezvako. Denga ranzwa iwo uchitochema, but hepano pane nyaya, you are still young to handle the blessing. You are not mature enough to handle the blessing. So there is a demand. No price tag yandikutaura nezvayo. Favor ndeyako. Mwari vakakudana. Nyasha dzekuparidza vanogona kudziisa pauri. But for you to grow and for God to trust you with people, pane a demand iripo, a price tag. Yekuti une rudo here nevanhu. Why? Nokuti unogona kuto abuse vanhu. Nekuda kwekuti Mwari watendera vanhu kuva pasi pako, kufamba newe kukuteerera. But kana usina rudo, usina the fear of the Lord, you can also abuse people. Tine vanhu vanoabusa ma-offices avanenge vaiswa. Politically, we've seen that. When they are corrupt, my top officials are corrupt, they take advantage ye office, ye rank. So when it comes to the things of God now, vanhu ndeva Mwari. Mwari vanogona kudurura nyasha pauri for the sake of people who are surrounding you. But are you disciplined enough to respect people? Nekuda kwekuti kana uri in office of authority, ukaleka respect for people, you can abuse people. Singazoitira Mwari zvakanaka. So the price tag of discipline, the price tag of prayer, the price tag of worship, the price tag of fasting, the price tag of giving. Why? Nekuda kwekuti Mwari paanoda kukupa nekuda kureleasa zvinhu muupenyu hwako. The only way to receive is to release. Ropafadzo imwe yakavigwa naMwari kuti ugone kuigamuchira ndokunge watambanudza maoko ako kuti ugone kugamuchira zvaroda kupiwa naJehovha. So kunonzi kutambanudza maoko kuti ugamuchire is reaching out to others so that you can receive from God. So receiving in a demand of giving. Receiving in a demand of giving. The system yacho ye kingdom. A price tag yakaiswa nemunhu waMwari kuti mangwana tine breakthrough panapa. Nzara yese, famine yese yapera. Asi chinzwa ipfungwa yaMwari weIsrael. Pachatengeswa. Zvoreva kuti munhu akashayiwa seiko. Sija haisi seiko. Mwari akonzera the 4 lepers kuti vauye negood news. Mambo watotuma vanhu nemabhiza vakauya nemasaga ewheat, masaga ebhari. Chikafu chazara pagedhi reSamaria. Asi hachisi kungogoverwa vanhu. There is a price tag. Munhu waMwari aprofita nawe chikafu, aprofita breakthrough. Asi ane chinhu chaaita attached to breakthrough nechikafu. A shekel. To get the flour, pane shekel iripo. To get bari, you need a shekel.
kune zvinhu Mwari zvavanoreleasa muupenyu hwako, kugoita zvimwe zvavakareleasa kare zvausati wagona kugamuchira nekuda kwekuti you are failing to meet the price tag, a price to pay. For example, vanhu vachipinda muKenani, vachipinda mupromised land, chakaropafadzwa munzvimbo yavapinda iland, but to benefit the blessing iri muland, you need to till the ground, which means you need to work the ground. You need to plant a seed. Nokuti promised land, I see promised fruit. I always tell people this. Promised land, ivhu ndorine ropafadzo riri fertile. Fertile ground haubenefite nekuti you have prayed. Fertile ground haubenefite because you are fasting in Canaan. Fertile ground haubenefite because you are worshiping God in Canaan. The only way to benefit blessing iri muground, you need to till the land, plant the seed. Sakura mumunda, rima, jgara, sakura, kowa. Those are stages. Kuti uve munhu anogona kubenefita the promised land, you must know what to do. Kungosvika Kenani wopeta maoko woti tapinda Kenani ine uchi nemukaka. Iwo mazwi madimikira anoti uchi nemukaka anotaridza kuti you must make hives, mikoko yamunoturika mumitu. Mombe dzinoda kufudzwa, mombe dzinodawo kuendeswa pamafuro akanaka. Mombe kana dzava nemukaka dziuye kumba dzichipawo nemukaka. Pane vanhu vanofanirwa kukama mukaka, so uchi nemukaka maprocess ari kutoiswa, mademands aripo. Hamugone kuwana mukaka nekuti munongodawo mukaka nokuti mune mombe, asi pane mombe dzinosungwa munhu okama mukaka. Uchi une connection nenyuchi dzinoruma. Pari kutodiwa skill yekubura uchi. Pari kutodiwa skill ye-bee farming. It's part of agriculture kuchengeta nyuchi kuti muve neuchi. You must make hives. Pova nevanhu vane skill yekubura uchi. Ndeo wenyu uchi nemukaka. But the two zvine demands, a price tag. So that's our challenge, mainly or mostly in Africa. We believe and trust the word of God, which is good. But it's stage number one. We believe and trust even in the prophetic word. It's stage number one. A price tag, discipline, demand attached to the supply. Mary uchava nepamuviri paKristu Jesu. Number one, she was a virgin, personal discipline. Number two, wakawana instruction yekuti ndogara sei. Why? Because Mary are already engaged kuna Joseph. Asi shoko raakapiwa nderekuti usati waziva murume uchava nemwana. Zvoreva kuti ari kufanirwa kuva nediscipline yekurega kusangana naJoseph kusvika shoko rakataurwa nemutumwa razadzikiswa muupenyu hwake. Personal discipline, a demand iri paari. People of God, hear me very well. Tine zvizhinji zvatiri kuchema kuti Mwari tipei, zvakauya zvapo pane nyaya the price tag. Mwanubva taiwa nenyasha zvinhu zvese takazvipiwa pachena. Chinhu even ukachipiwa, for example, ukapiwa rice, augute nekuti wapiwa rice. What's the price tag to benefit rice rawapiwa?
you need to cook rice. Roda kubikwa. Ukasava nediscipline pakubika, ukarigadza pamoto ukaswera uchiita nyaya yako rinotsva, unoita loss wakapiwa nokuti hauna discipline. Hama dzangu muupenyu zvizhinji zvatakamirira dambudziko redu especially kuAfrica yakavigwa paprice tag. Why? Nokuti pfungwa yedu ndeyekungoti kana Mwari vatipa breakthrough vaunza zvinhu izvozvo zviripo. Basa chairo rokuti ukachema kuna Mwari uchitsvaka basa, Mwari vakakupa basa, the price tag pabasa iroro, you need to be punctual panhau yenguva. You need to work, kushanda, to work hard, kushanda chaiko. Haungave simbe nokuti ibasa rawakawaniswa nenyasha through prayer. Haunonoke kubasa nokuti basa iri breakthrough wakanamata Mwari vakakupa. Pane mademands anoramba aripo. Yeti basa iri wakawaniswa naMwari, inyasha dzaMwari kuti ushande basa iroro, breakthrough ndi Mwari vakakupa. But there is a demand pachinhu chiri God given. Personal discipline, kuziva nguva yekuenda kubasa, kuregera kuva simbe, kushanda nemazvo. So sometimes when we preach pamusoro peprice tag, unoita sekunge uri kubva kugrace, you are taking people back to law. But the truth of the matter, grace is supply yaunzwa naMwari kwatiri mukukundikana kwedu. But we need to have discipline, we need to have understanding on how to receive the supply wanedenga. Jesu watakapiwa, for God so loved the world, he gave his only begotten son. Akauya ari mwana mucheche, akaberekwa nemhandara Maria, akarerwa kusvika akura kuti aende pacross. Kuda kuti takamupiwa, but isu sevanhu tikaita take care kusvika mwana akura kuti azoenda pamuchinjikwa. So saka bhuku raIsaiah richiti, unto us a son is given, unto us a child is born. Mwana anoberekwa kuti azova mwanakomana watakapiwa. Kuda kuti pane kuparticipate kwemunhu kusvika the child developer to become the son that was given. So tinobereka pfungwa yaMwari, yorerwa yokura, yochimanifesta to bless the people. So nguva zhinji ukataura pamusoro peprice tag, people begin to wonder kuti seizvi izvi zvese takaitirwa naJesu pamuchinjikwa zviri zvenyasha. That's true. Jesu wakafira munhu wese pamuchinjikwa, asi shoko rinoramba richiti ani nani anotenda maari. There is a price tag of believing in him. Jesu wakafira munhu wese, but shoko chinoita kuti riparidzwe iye akafira munhu wese kuti munhu aplay a role. What's the price tag paishe salvation? To believe in him, kutenda maari kuti uponeswe. Hauponeswe nokuti Jesu akakufira, nokuti akafira munhu wese. Sei kuchiparidzwa iye Jesu akandofa paCalvary for people to believe. So believing is a price tag yesalvation. Jesu wakabhadhara, but to obtain the receipt is by believing. So mune zvinhu zvizhinji muupenyu zvine price tag. Saka pane nguva yekuti sometimes maybe the preachers we forget kuti titaure pamusoro peprice tag, nekuda kwekuti tinenge tine pfungwa yekuti ukazodaro vanozofunga kuti hasi zvaMwari, nokuti zvaMwari zvinhu zvakangouya pachena zvatanga kupiwa iropafadzo. Here is a true man of God ari kutaura kuti thus says the Lord, kuti flour iri kuzotengeswa pagedhi reSamaria. Yet Samaria yanga iri mufamine, vanhu vachidya musoro yemadhongi matoto enjiva. But hapasi kungoshanda tsitsi dzengoti mawana breakthrough manje sevanhu vadya musoro yemadhongi nematoto enjiva, chikafu chauya, takurai chikafu, idyai chikafu.
breakthrough yakariliswa, and there was a price tag, which means pane munhu anogona kukuvara nenzara, famine yakapera nekuda kwekuti haana a shekel to get flour. Hama dzangu, flour yotaurwa nezvayo panapa inobika chingwa. Chingwa chiri kutaurwa nezvacho ndiJesu. So when you talk of flour, we are talking of bread. But kutaura pamusoro pechingwa, we are talking about Jesus. Kureva kuti pano pane mufananidzo wokuti zvamunoda Mwari vachazviunza pagedhi reSamaria. Mwari vachamuunza Jesu, but the price tag is there. Ani nani anotenda maari. Kuda kuti ukasatenda, nyangwe iye akabva kudenga akakufira pamuchinjikwa, you cannot partake the blessing, the grace and the favor. Why? Because waleka the price tag. So kune ma issues mu life ekuti vanhu vanongopinda muprayer wochema wodemba kuti God will provide, God will make way, things will work. Mwari ndimwari weminana, Mwari ndimwari vanogona. But look at Noah. He constructed an ark. Hazvina kuitwa nengirozi, hazvina kuitwa nevatumwa. He found favor before the eyes of the Lord. But mufavor yaakawana, there was a price tag to construct an ark. Yet he was favored by the Lord. Noah found favor in the sight of the Lord, but he had to construct an ark to survive the flood. So that the flood haisi kuvhunduka kuti pane murume awanirwa favor. As long the man is lazy not to construct an ark, anonyura ari a favored man nekuda kwekuti is failing to meet the price. Ari kutadza kuona the price tag iri attached to the favor yakaiswa pamusoro peupenyu hwake. So zvinhu zvese muupenyu, there is a role for a man to play to partake or to receive the blessing and the favor of God. Saka zvimwe zvine a price tag of maturity, like issue ya Ishmael. Tsimende rake, Mwari vanzwa kuchema kwa Ishmael, asi vavhura meso aHaga, kurati Ishmael ari kuchererwa mvura achipiwa naHaga. Yet denga rakanzwa kuchema kwa Ishmael, but harigone kutaura naIshmael pamusoro petsime. He was not mature to handle the kind of blessing yariliswa nedenga. So kune price tag ye maturity, kune price tag ye humility, kune price tag ye discipline, good character, good behavior. Kune price tag ye love. Rudo rukashayikwa mauri, uchichema kuti Mwari ndiropafadzei. Iyo ropafadzo yaJehovha inofanirwa kuuya muupenyu hwako. Handi yako bedzi kuti ungova selfish, but also for the sake of others. So love ikashayikwa concerning others, ukava ne a selfish mind, a selfish motive, there is a blessing that unotadza kuita partake pagedhi reSamaria. Why? Nekuda kwekuti the price to pay uri kuignore. You just want to grab, you just want to take the flour and the barley. Nekuda kwekuti taatiri mufamine for a long time. I always tell people this part of kuma streets. The things are hard, things are tough. Hakuna mabasa. But mabasa akazonzi avako. One thing they will do, avangotora vanhu basa nokuti zvakaoma vanhu vasingashande. Kunoitwa ma-interview, vanhu vanobvunzwa pamusoro pemabasa anenge ava available. Shida ibasa remagetsi unobvunzwawo, unoziva magetsi here, wakafunda here, wakaita une experience here, wakamboshandire kumagetsi, unowagona here. Haugone kungopinda basa nokuti wanga uri rover for a long time. Tsitse hadzitendere
kuti ungonzi waakushanda kuzesa, nekuti wanga uri rovha kwenguva yakareba ungonzi mabasa ako chipindai kuzesa, unourayiwa nebasa, unofira pabasa, unofira pabreakthrough. Sezvakaita murume wokutaurisa uyu, akafa musi wakauya chikafu, nzara yakamutadza, but muromo wake wakamuurayisa, anga asina personal discipline. Zviri pachena kuti munhu uyu ari munzara, breakthrough anoida, but kungooneka mweya yake nharo kwekuda kungopruva a point kuti kana Mwari vakavhura mawindo ekudenga hazviite. Alright, murume uyu tikazvitarisa haadi nzara, anotodawo kudya, but pataurwa a prophetic word riri positive, anongonzwa dai ndangopikisawo ndangoisawo mashoko angu. There are times ekuti even social media is so tempting. Pane nyaya dzinongobuda, pane nyaya dzinongotaurwa, munhu anongonzwa kuti dai ndangokomenta ndangotaurawo something. Just beware. Pane paunogona kurwa naMwari. Musi unoya chikafu ndopa akatsikwa akatsimbirirwa nevanhu akafa. Why? Nekuti anga asina personal discipline. Kungonzwa kuti ndoda kungocontributawo, ndoda kungotaurawo. Dai akanyarara hana chaaibva. Whether kuti amen I receive agone. Dai akangonyarara hake. Chakamusaisa chikafu. Hakusi kuti chikafu hachina kuuya aripo. But akaleka personal discipline. Kungotadzawo kunyarara. Hongu hauzvitenda, hauzvigamuchire, haungazivise kuti zvinofamba sei. But by being quiet, waigona kungowa a partaker of this blessing. But akakonzwa kuti mambo chaiwo havana kutaura, but iye aikonzwa kuti I need to contribute something, maybe to please the king or to prove a point to the prophet. Ndokubva afa musi wakauya chikafu. Hakuna chinorwadza chekuti munzara mese muwasurvivor, but daily breakthrough ndopa uri kufa. Hakuna chinorwadza chekuti kwese ukuwabva kwairema kwainetsa, but when things are right now, wakuurayiwa nerugare. Blessing chaiyo yatova a challenge to destroy your life. Hama dzangu ndinotenda Mwari zvikuru manheru ano. Mwari vatibatsire, Mwari vatirwire, Mwari vatichengete. Every demand iripo pa blessing yakariliswa kare. Kana kuti pane zvatinochema nekunamatira, dai mweya mutsvene atiratidza, dai mweya mutsvene atizivisa, dai mweya mutsvene atisimbisa. Taziva kuti apa panoitwei. Kana Mwari vachiunza izvi zvinhu izvi, ropafadzo iyi, pane mademands api aripo. Pane pekuti rudo rwakatarisiwa mauri rukashayikwa. And God wanted to use you as a vessel to bless others and change people's lives. But iwe kuti uve a channel or a vessel, Mwari vakaona mune a blockage, mune godo, mune kusangodawo kufarira vamwe vanhu, a selfish motive. So the price tag kana yanga iri love, mauri love yakashayikwa. So zvizhinji zvaifanirwa kupfuura nepauri zvichienda kune vamwe, Mwari vakatona zvikauya nepauri pane a blockage, pane godo, pane kusagamuchirawo vamwe vanhu. A price tag. Ndine vanhu vandinoona muupenyu, ndine vanhu vandinoyemura, waunosvika pakutaura wega kuti asi Mwari makaita henyu mukaropafadza munhu. Waona kuti mwoyo waainawo, kurangarira kwaanoitawo mwana muupenyu, unoona kuti asi Mwari zvichokwadi. This man, mai ava, murume uyu, Mwari vakatoona zvakafanira kuti ave muposition iyi, nekuda kwekuti paari haasi self-centered. She's more like a distributor of the blessing of God to reach out to many people.
the price tag. Pane a price tag iri attached to every blessing and miracle yaunotsvaka. Mwari vanoireleasa ikatoya close to you. But kuti zvikafu chapagedhi reSamaria haisi guarantee yekuti munhu wese akudya. Ukashayiwa shekel unoita nzara munguva yemaguta. Ukasarima nyangwe zhizha riripo mvura yakawanda unongovawo nenzara iyo mvura yakaturuka. Why? Nokuti mwaka uyu hauna kuita anything. A price to pay, a price tag wakaiignore. Saka munhu ukaona akapinda mushopu akada sheti yaada, akada kana trouser raada, kana dress raada, pane paanotarisa mukola muneka price tag. Ikako kanokuudza kuti wada hako but imbondisiya. Unongoona munhu akuti tichadzoka. Kana kupfeka kutoedza unotenderwa kuedza. Pane nyaya haubude nechinhu nokuti waedza chikakufita. Ka price tag kanokuvhiringa, kanokuudza ikakuti wozodzoka siyana nazvo. Neimwe nguva munhu anotosvika pakusatoedza hembe dzacho. Kungotarisa price tag unonzwa kungomhoresa vanhu kuti makadii tangoti tingoona hembe dzenyu tiri kudarika. Ka price tag kanounza discipline, kanounza munhu kuti suduruka. Asi pane level yaunogona kusvika muupenyu yekuti hakuna price tag inokuvhundutsa. You have what it takes. Saka dzinopfekeka. Ufunge hembe dzaunoda kupfeka dziriko. Chikafu chaunoda kudya panyika pano chiripo. Zvichida mota yaunoda kufamba nayo panyika pano yatopo. Imba yaunoda kugara panyika pano iripo. But panoti price tag apo pane nyaya. I was joking one day nditaura navamwe vanhu kuti even ukanzwa nzara ukati ndiri kuda pizza une 50 cents muhomwe, haudye pizza yawada, unodya mabhanzi awakamaka. Kwafoirira nyaya hakusi kunzara, hakusi kutype yechikafu. Pa price tag apo. So haubude nechinhu kana usingagone kuita meet the price on the tag. So the same with other things in the spiritual dimension. Samjona patinoshumira tinoda kuti shoko raMwari ritishande. Shoko raMwari ritivandudze. Shoko raMwari ritichinje. Ritidzikamise. Ritipe kukura zvichida mupfungwa, ritipe rudo. Why? Nokuti nyasha dzaMwari nefavor yaMwari pagedhi reSamaria zvapo. The famine haisi seiko. Favor yapo, nyasha dzakauya chingwa, bari yapo, wheat iripo. But panoti shikiri apo. Panogona kuti tadzisa kudya. Kore dambudziko reda